When it's a lasky, na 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 na. Oh, oh. Baby girl, why did I so? In that why did I so? So tell me why did I so? In that why did I so? Zose zandaishira zandaitaura kuti ndinaye nasi uno yave history pose panonona handifarire zvaita kare kwaari ndave mystery kundifonera kana kutesta zvaita kare hachimbova zvayo priority everyday kunyengerera chete ndichibvunza baby why you better tell me what the chemistry izvozvi ndaisimbisa boizi dzangu mwana uye ndinaye gore rino hazvifaye ozvandange ndati ndiye uyo wandichatozogara naye ukandisiya indingafe menyati zvandaisimbisa kuti kwete hatirambane asi usandirambe ndangariro dzerudo dzondibaya ini ndafunga paye nezvataire kare uchindiudza baby hakuna futi mumwe waungane baby girl why did I so ini ndati why did I so so tell me why did I so ini ndati why did I so. So baby tell me why rudo rwekara pachisina kutaura kuno wangu ini handirari nchingofunga kuti zvachaive kare kare seiko asi uno zvasanduka asi kana pane pandotadza zviri nane kugara wandiudza kuti ndizvizive kana ndakanganisa apology handimire ndokumbira nekuti zvinowanika murudo sakanaka kutaura nekunzwana azo please usandisiye ndega inini ndingaite heart attack neniwo kukuda ndimborega kusvika rufurwa titapati nekuti ndiwe wega wandinoda kwauri ndicharamba ndakati kwati uzizive kukuda ndimboneta chero zvikadi konometa wati asi nhasi uno ndozvibvunza chiko chatsinja tell me why baby girl why did I so ini ndati why did I so so tell me why did I so ini ndati why did I so. Zvose zvandaishuvira zvandaitaura kuti ndinaye nasi uno yave history pose panonona handifarire zvaita kare kwaari ndave mystery kundifonera kana kutesta zvaita kare hachimbova zvayo priority everyday kunyengerera chete ndichibvunza baby why you better tell me what the chemistry izvozvi ndaisimbisa boizi dzangu mwana uye ndinaye gore rino hazvifaye kozvandange ndati ndiye uyo wandichatozogara naye ukandisiya indingafe menyati zvandaisimbisa kuti kwete hatirambane asi usandirambe ndangariro dzerudo dzondibaya ini ndafunga paye nezvataire kare uchindiudza baby hakuna futi mumwe waungane baby girl why did I so ini ndati why did I so so tell me why did I so ini ndati why